So you have to honor him. He's a good father. Madam, any suru. So, we are sad. He's not there. He's not there. Where we go, so we talk about Sunday Nigeria. We don't have to do it. Now, TV Joshua. Daddy, don't go. sei ndadzoka zvakare nezviri kuitika mumastreet nenhau iri related kune munhu wamwari muprofita TB Joshua. Tambotaura kana ndambobata pekutanga kuti handinyatsi kuziva kuti zviri kufamba sei kune vana vaiti Prophet TB Joshua wakanga vari spiritual father wedu. Ndo nyaya yazara mumastreets. Wekutanga ndemumwe murumewo wangati aiwa news dziri kutaurwa idzi kuti achiwa inhema, munhu wamwari haana kushayika. Ndo chekutanga. Chepiri ndo kuchibva zvakare vazoti aiwa ndanga ndaitwa misled nemwana wacho asi kwanzi Joshua vashayika. Ndo zvekutanga izvizvo. Zvokanzi zvakare nemunhu wamwari muprofita woudhamagaya vekwedu kuZimbabwe ndokubva vadi vainyorawo condolence message yavo vakati zvakadi kureva nhema. Ndinogwadziwa singamboiti nekushayika kwaita munhu wamwari muprofita TB Joshua nekuda kwekuti who will father me, who will pay school fees for vana vangu.
zvikanzi zvakare munoziva here kuti ndakarambidzwa kana kuti ndakanyimwa vhisa rekuuya kuNigeria kuti ndikuvigirei zvamakanga makati ndikuvigirei paposti apa. Maona manje, saka ndezvimwe izvozvo zvanyangwa apa. Now because of those statements, people are beginning to ask kuti saka iwe uri kuti hanzi pane zvinhu zvamakanga muda kuvavigira. Now we are more interested kuti tizive kuti what was that thing chamaida kuvigira muprofita kuNigeria mukabva marambidzwa mukanyimwa vhisa. I don't know. Asi kuti nawe kuti vanhu vanyimwa vhisa nenyaya yekuti kwedenda irori here kana kuti pamwe vanga vanyanya kuinda ikoko. I have no idea marules ekuNigeria kuti anofamba sei. Zvikanzi ndine paperwork yese nemunhu waMwari muprofita woutamagai. Vamwe ndokutotanga kutora nyaya out of proportion. Zvikanzi vamwe tazviwa izvezvo the only spiritual father unofanira kuita ndiMwari musiki wedenga. Vamwe ndokuti zvakare tanga madzosera mari dzemastenzi tozitangira ipapo nyaya yacho haitandi kupidikuka. Saka vamwe vanga vakuti makutanga manje kuda kutaurisa wati vanhu vari kuita mubhasho. Ndozvandokosangotaura pamusoro peposti yairi kutenderani yamunhu waMwari muprofita woutamagai. Asi kuti nekuda kwei vanhu vakutota mubhasho vamwe vakati so we are surprised. There are some people vanoti kana kuti vaigara vachiti munhu waMwari woutamagai munhu womufeko. Asi at the end of the day nhasi ndo the same people kuti oh my god munhu waMwari muprofita TB Joshua munhu wanga nechi wangari munhu waMwari chaichai. So how can the father be a real genuine son of God yet mwana wacho unowaita father wacho uyu onzi mufeko? I don't know. Saka ndezvezvimwe zvinhu izvozvo. Asi tichiri ipapo kuri kuratidza kuti macongregants kana kuti vanhu vakasiyana siyana kuNigeria vari kuinda vachinochema, vamwe vachinamata, vamwe vachitaura zvakasiyana siyana, vamwe vakutaurawo nendimi. Asi ndoka clip kandaita sei kandakuradzai pekutanga kuratidza kuti kuNigeria vanhu vari kuungana vachichema munhu waMwari muprofita TB Joshua. Nekuda kwayo mashoko rekaingoramba ndichiti kavazorugara isingazozi kuti vanhu vacharamba vachitukana here mumastriti nekuda kwokuti kune konyorwa maposti. Izvo zvinoita kuti most of the time panenge pashayikana kuti munhu uri popular panoitwa maspeculations nemainterpretations akasiyana siyana vanhu voguma vatukana mastriti umu. Ndozvandikunosa seizvizvi kutotanga izvi kuti vanhu vakutotukanirana izvozvo kuti sei panyorwa statement iroro rakadai matanga wati. So ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.